zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzanga dzichitendera zuva ranhasi. None other than nhau iri kuitika kumhuri kwanani kwana Amulis family kana kuti kwana Moana. Nhasi vaenda kukoti, asi ndichadzoka zvakare neimwe video iri different from yandoda kuita muzuva ranhasi ino ipanapa yekuti vanhu vari kuongorora hanzu dzanga dzakapfekwa namai vaSimoana. Vazhinji vanodanza kuti kowai vanga vakapfeka hanzu dzaSimoana. Vamwe ndokutanga kutora siketi vachiita mechi kuti siketi yake yakapfekwa naSimoana apa, vamwe vakati ndo yakapfeka musi unoyu yakaita yeledha iya. Nhasi vaenda kukoti vakapfeka hanzu yegreen, vobva vaita sei vaita mechi zvakare neimwe picture yaSimoana vakapfeka hanzu idzodzo. Saka vanhu vazhinji manje varikuita point yekuti why would she wear hembe dzemuvi already? Ndo argument iripo. Vamwe vakati mukutiudza here kuti mai vaSimoana vanofanira kuwana permission yekuti vanopfeka hembe dzemwana wavo. Vamwe vakati guys, don't forget the fact yekuti mwana we paakataura kuti hanzi before sisi vake vaenda kuSouth Africa vakasiya vagova zvinhu zvese. Saka you never know, pamwe ndo zvimwe zvezvinhu zvanga zvagovewa naSimoana before vaenda kuSouth Africa. Ndo zvekutora vanhu vazhinji vakati mondiudza kuti nekuti inini blesse mai vangu chaivo vandakasira zvinhu about 20 years ago, those things vachiri kungozvipfeka vachiti handichita sine kuti ndochifarira vari kuzvipfeka. Saka where is the issue there? You never know, pamwe ipapapa zvese zvakapfeka vakapuwa nemwana wavo, asi mukufunga kuti vatoita disrespect vakapfeka hembe idzodzo. Ndo zvekuitika mumastreets nhasi. Vamwe ndo kuti zvakare alright, kana vati kupfeka hembe hazvina kushata, ko wigi, why would she wear newigi yaSimoana zvakare? Hatiziwo nevedwe munhu ngakanda kupfeka zvinhu zvakasigwa here. Ndo zvimwe zvinhu izvo hazvina kushata. Chega tinde kumastreets yanga ichinetsa nhasi ichiri kutonetsa nhau iyoyo. Vamwe vakati vakachena pane mai Moana kufitwa chaikoko ndokubva vaita mechi naSimoana. Zvikanzi regai vaslay ndo vadii ndokuisa hanzu black skate yeblack iyayo. Zvikanzi kwandi hanzi akasiya ava pazvinhu zvese paakaenda kuSA here. Musadero vasikana. Handiti makuzvinyanya ndimi maida kupiwa here. Vanhu dai tambokwana, saka vakapfeka hembe dzake zvakaipei muda ani apfeke. Guys, I watched a video of your sister Tats achiti Moana akangova most of her stuff before she moved to South Africa. Vangwa zvikanzi I want to see the front. Atisi kuvarambidza kuti vakasika unless vanga vagara vakabiwa. Mona manje. Saka ma conclusions ari kufamba akasiyana. But I think ndofunga ndo zvimwe zvinhu zvanga vasirwa naSimoana ndofunga kuti vapfeke zvina kushata. Zvikanzi guys musadero. Handiti mai vatarisira pasi here vasina makeup. Now vane makeup makutaka kutaurisa. Vamwe zvikanzi I wear my mom's clothes and she wears mine. I also wear my daughter's clothes. Saka hapana chinoshamisira apa. Mama vakangogoisa bhora rekuchena chete. Ingawani kita akataura kuti aishare same yekera nabosi yekera one. Vamwe vakati zvebasa rei ndemai vemwana, some things you just put energy in with it. I hope zviri boxside kwenyu vari kupostawo. I heard her saying when she left for SA she gave her mom some of her stuff. Ndizvo here zvekutaurwa nevanhu handisi kunyatsa kunzwa. Vamwewo vari kudera zvina kushata. Masleeves ayo akatosiyana, hamusi kunyanya kuzvinyanyira. Vamwe vakati vanogona kunge vakatenga hembe dzakafanana. I don't know. Zvikanzi regai vapfeke zvaizopiswa zvese izvi nani nababa vachoni. Is it the same dress? Why is she already wearing the clothes emufi? She probably wore them long before ashaika. Please Moana Ainzi akagova zvinhu achiti she's relocating to South Africa. She shared the property. I doubt the clothes because they had to go to SA to collect belongings cover. I didn't know kuti vakaenda ku SA tisikatozinda zvinzwa izvozvizvi. Zvikanzi but that doesn't mean kuti hana kusiya dzimwe hembe kuZimu. There is no way you can relocate with everything, especially hembe. She did share everything before ashaika. Ndo vamwe vacho ndo zvakawanda zvakazara ipapapa. Kana ngatimbotendera zvikanzi ko ndezvemutorwa here moda zvipfekwe nani siyanai nani naMs Yolanda boys. Mamwe macomments ari pano kuita kunge vanhu vanogara patafura raJesu. Vamwe kanzi already. Saka ndofunga vachakagadzika kuti why vangu vakapfeka hembe dzaSimoana idzodzo. We don't know. Vanhu vashona nezvira yakasiyana. Zvikanzi navava sister Linda Rose
mukuda futi vaende kukoti kunokumbira mvumo yekupfeka hembe dzemwana. Musadere mufunge that woman is hurting zvamunoona. After all the cameras are off, she's feeling and living the reality of losing her beautiful daughter. Dai uriwe ungada kuti mai vako vaende paFacebook kana vakusuwa oro vongotora hembe yako vopfeka. No questions asked. Remember, hembe chete dzasara, nothing else, not even any anga achiita kunge akatorara hake image. Zvakaoma hazvo. We hope they will be comforted and find healing nenyasha. Vamwe because we're so quick to judge zvedu. Womigore rino ndazoona kuti the world can be harsh and lack empathy. Regardless of how we perceive that woman, she lost a child and mafiro acho futi. I'm sure kuita havo chigai pakamera kurasa vavengi. Vamwe ina angu personally myself ndindega ndakazvimirira kubva ndichitanga kuona her first video. Drama ndo rakawanda kudarika zvimwe zvese. Vamwe vadero. What I hate the most is this hate is coming from fellow women. We need to better ourselves. The pains of motherhood wotukirwa mwana kunzi haule newewo woshorwa nenyika yese zvakaoma. Nevamwe vangwachideruka hazvina kushata, tinenge tichigoita sei tichidzidza tichifamba tichienda. Vamwe vakati pane pamwe pasingadi protocols kana even kutonorara mubedroom memufi as a healing and accepting process kuti mudiwa wako afa. Zvine manual here how to grieve izvi. Remember mwana wake Amana, she needed to feel her smell, her clothes, especially pahondo yefulcrum of the pit apapa. Shikanzi. But pachivanu, you have to put all clothes in one place zosungwa until burial, unless if she doesn't follow the traditional yawo iyo ndikoko not pakusvika pakupfeka nhumbi dzomufi. Zvimwe hazvidi kudero, especially asati aradzikwa. In this case maybe vakapiwa paakapa property vanhu ndevamwe munhu mirira zvinhu zvigovewe. So ameno iculture ipi ameno sezvo vanhu makungo adopta maculture asiri enyu, but chatoziva munhu avigwa zvese zvobudiswa zvogovewa. So I feel to can't hango they say respect vakashaika. Saka ndo maargument yanga kuti amzi why vapfeka hembe dzemufi. Vamwe vachiti how do you know kuda vakapihwana nasimwana wacho worega kutipfeka here. Saka vanhu vakutanga kuita disrespect kuratidza kuti vaone kuti hembe dzacho dzaimbiwa dzipi dzacho dzavanga vachipfeka dzasimwana. Tizivo zvikanzi hembe ndedzemwana wavo and she can do what she wants nadzo, but hazvaigona kumira mwana aradzikwe here. Hongu vakafirwa nemutoro unorwadza, asi simba ravo rakawanda and she choice of words akaoma chete chave chizvino zvino. You never know. Tsitsi tinovanzwira stereki, but ivo ndivo vasirina tsitsi for herself. I tend to wonder where she gets simba rekutaura or walking all over the show in the state yavakaitwa iyo iyi. Ndevamwe avo tikati zvakaoma. Zvikanzi from the beginning vanga vasingabehave kunge munhu adi arasikirwa. Kati hazvina kushata, tinenge tasei. Zvikanzi mati mukadziwo vamwe avo. Saka ndo chimwe ichi tikati chega timboenda kumamwe mapeji tinoona kuti vari kuti kudiwo. Mamwe mapeji ndokubva vati vamwe vanhu vangwari kumapeji ndobva vati kasi vavatogowa nhumbi dzemushakabvu. Saka ndazvitozvishayiwa kuti nei. I also spotted the dress. Actually akasiya apa her family everything before she goes to South Africa, and zvimwe akatengesa manga mati kudii nevamwe avo. Zvikanzi nai zvenyu vavatopfeka hembe nguva hii. I heard akasiya agovera before she went to SA. Ananingi namo manga muriko here muchitambisa yekera ikoko zvamuri kega. Zvikanzi nevamwe hembe iyo dzegrinika why though ndo zvakazara kuti why vakaita sei vapfeka hembe dzemwana uri kuti hazvina kushata. Zvikanzi nevamwe zvakare ko Ms Yolanda akatopfeka hembe dzemwana asati azorora here. Ndevamwe avo ndibhutiwere zvikanzi she could have been given achiri mupenyu. You never know. Ko kana mwana aipfeka hembe dzemuwadropu mamama imi kana you do that nevamwe kupfeka kunge kera here. But zvinoita here pachishona kuti mai vanopfeka hembe dzemwana ashaya balance me please. Hembe hadzigoverwe kuvaning'ina here nevakoma vemufi. Vamwe wavo
vamwe vakatanga kudzoserana saka musamambozvinzwa yekuti pachivanhu munhu anenge ashayikirwa nemunhu wepedyo achinyanya kubatikana nekuchema anonzi pfeka hembe dzake vamwe vadiro zvikanzi ndizvo zvakanzwawo zvikanzi vafana kushara mwana wake handiti nothing wrong ko kana akasiya vapa ndo zvanga zvakazara izvozvi vamwe kati musadero vedu handi mwana ndewavo here zvebasa here asi vari kuti vamwe pachivanhu hanzi ngavamirire vasatipfeka vamwe wakati saka ndatobatawo kutoti kana uchinzi uri kushuva mwana wako stereki unokwanisa kunzi pfeka hembe dzake handisi kuti nekuda kuisa kandi ndozvandanga ndangoya nazvo mukati mevhidhiyo ino chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.